Good morning, everybody. Good morning, guys. Marara Seiko. Marara Sei na iwe. How you guys doing this? China. China chakarongeka. China chisina kana prayer request. How are you guys doing from wherever you are? It's a Google Chipo. Google Lang, what are you doing this morning? I love you, Google Chipo. What is saying? Pa America, Ipapo. Team my titi oye. Team my titi oye. Chimbota ipaguti team my titi. Chimbota ipaguti team my titi. Chimbota hashtag team my titi. How are you, Jilly Jilly? And my favorite celebrity, Eka. Your favoritism. How are you? How are you doing? Charity, Socostina, Valerie, Timai, Titi, Murisei. And we slept well, Nasindi. How are you, Tanya? My way. And then you go to the evidence now. Sena na yo yonga zikolo chinesa ne muna ne face ne nge mombele. Face ye buru. Sena na yo yana baza. Ane face ne nge buru re mombe. Confused face. Tim my titi. Tim my titi. I love you guys. Tim my titi. Chero shika oma zei. It team my titi naiga. Team. Till death do us part. Msate dire zvano asina mari. Ana mari uya. Siya yakadaro. Ane face inenge buru. Right. Atina kutombouya kuzotaura izvozvo. Tauya kuzotaura zvine production. Production, that's all we want. Hello, Thelma, how are you? Kamwana kanoshaina. Ndichakalaina. Ende ndichakalaina. Kamwana kanoshaina, ndichakalaina, ndinotokalaina. Wani chisingu madha chinochengeta vanhu vakaroorwa. Ungachidi hapana. Wani chimsinguru, wani chete. Chimsinguru chine tunhu twacho. Chimsinguru chinopa BP kumwe china ndini. Right guys, how are you? Thank you for coming. Hello, Esnat. And chimboverenga I post yangu ndaiverenga. Right, how are you guys doing? So we are here in my office, the Primkit Visa and Travel. And in Gomandio, and you have come to tell you guys we are approaching our final dates, and I want to encourage you to make your booking for Dubai. Ko Christmas takati tikwenda ku Dubai. Musandira siseka team my titi. And takati tikwenda ku Dubai. Andaka kudzoti ndinenge ndiri pilot ndinendeka gara kumberi kwekuseri kwendege ndichikupa inoitai takananga ku Dubai for an unbelievable package. 685 USD. Makambozvinzwawo 685 kuti ungokwira ndege
specifically for my titi. Inenge ina my titi. Vale wali pama tomu. Imagine ndege ya kadaro kuti. Mufaro unenge uri mumdege. Momomoga. It's unexplainable. I'm inviting you to come with me to Dubai for Christmas. Imi ne muri zenyu. Ne murume marume venyu. Ne vana venyu. Let's go to Dubai and have fun. And na uyu Godfrey. Vegandimu bloke. And it is a man who ever page Bangwa Chinditira Zungu. That is the page the one who had Zungu. Didn't get up from the Zungu Pana. Saka kwa don't it at Zungu. I will shut you out. I will na basa. And was Rona. Dubai with a mighty tea from the 23rd to the 28th. Tichil Fara. Tichil Labsula Nema Faro. From the 23rd to the 28th. 685 only. But my flights you pay on your own. But the rest of the games that we are going to be playing there, the resorts we are going to be seeing, whatever that we are going to be doing, walking in the desert, safari, the games and everything is going to be covered on 685. What an offer. Offer ya umbo fiwaka iwana chero kupi, chero kupi, chero waka traya say. Before we go on this kind of offer, it's a Christmas box that we are offering you as Trimket, Visa, and Travel. Tukuti susu, uyai, and itika, ne want where you. You can even come through our office, room number 17, Joiner City, 10th floor, and itika, room number 17. Yes, ndini panu, want to see kumanda, chinochenge tabakarolo. Vasiri kuchengeteka. Vasiri kugona kuchengeta but vachiriti ana misis. Tunuwa chengeta futi. Ndoja tunuita. Wani chisinguru mada. Chinovitangiza. Chisinga kwati. I don't know why people would want to call me when I'm on live. When I'm not on live, they don't want to call me. It's like they want to stop my progress. Kana nishita ora jine msoro. They want to call. Call me when I'm on life. I'm busy. I'm in the office and I need to focus. Yeah? Tinotwende kubaza. Msati atende kubaza. Muda ufona nguwaza mnoda. Right? Trimket Visa and Travel. We are saying kana usina korkuyenda nguwazino pa Christmas. Endana maititi ku Dubai. Don't worry. Atisiku no jikama sewage. Tukwenda kuno fara. For Christmas, that's why we're saying bring your family, bring everybody, and it's a share. Even Uruku UK, that's Dubai, Unozongo Badara Jimwe, and it's a even Uruku South Africa, that's Anganiku Dubai. But Kanauri Munom, come and book at our offices, room number 17, floor number 10. Unozo Kuira Kumsoro, Obaya 10th floor Yako. Nukwira kumsoro, second floor, odzika, chaona security guard haripo, obaya 10th floor elevator, uchibuda, uchapinda pakanzi Cypress, opinda imomo, room number 17, 10th floor. Oto nduona ndirimo, kana ndisimo, vanenge varimo, ma secretary yedu, uta confirmation yako, obuka, obadala mari yako, ouya, oto sanganaji, tinofara kunorasa muswe tiri pa Dubai vamwe vachidya sewage isu tinenge tichidyira mari dzedu ani mazvona tichizvifarirwa and itika hotel will be sharing two people and itika two people muhotera mumbedha tichisipakwa ndinenge ndiri pa forefront ndichange ndiri tour guide wenyu ndini ndichange ndichikurakidzai nzvimbo dzemu Dubai naika tichifara tiri pamwe nemhuri dzedu. So make sure you don't miss this for anything. This offer, you will never find it anywhere. It's the best of the best offer you can ever have. So I want you to kindly press the share button right now. And it's uri kundiona izvezvi. Chingobaya pai pai pakanzi share. And itika. Chingobaya pakanzi share. Tell your relatives. Pamwe vatori nako kuenda. Tell your friends. Pamwe vanako kuenda kutanzana maititi ande ku Dubai. Tinosipa kwa halas.
Mwende zaga wati ndiri pressure minister. Anditika, ndiri pressure minister. Saka, aningamba kutatise kufara. Mwende zaga wati kana tashika panguwe kufara. Chino dai zuka tichidaira. Anditika, saka make sure you make your booking and come along with me. Tiende ku Dubai. If you have somebody you know anoda mafaro, take that person. Tanzi na mama titi, handi ku Dubai ga. Tibono spakwa. Life is too short now. Aisisiri yekuti kumari. Sometimes you just part with your pocket for new environment to breathe. You need to breathe. Before we enter 2020, unofana kupinda wane kamwe ka new breeze. So, urukonza zvandikutaura. Unofana kupinda wane kamwe ka new breeze 2020. Murikundinzwa? Wane ka breeze ke ku Dubai. You know, some sweet breeze. Kuto kupinda mu breeze ya 2020. Nemazi ku stress wayo. Chimbo uye iti vise ma stress. Uyachero mkazi nemurume. Nendiri kunchukuti sa ikapos meeting. Anditika. Ati munondiza kuti ndiri mkuru westonyeni. Imba yangu ndakafuira but ndakudzidzisa vamwe. You know, experience is a better teacher. Uyai muri makapo ndichikudzisa imurova nestonyeni. Muri muDubai motera kulambasa stonyeni. Kulapushula stonyeni. Uri muDubai zvokuti mukadzi anenge kuti Dubai, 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 Dubai. Zvichitofamba. Iwe uchiti safari, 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 safari. Muchitospakwa. Zvokuti munouya kana mamusinga dananika. Munouya mane love yakaboostwa neDubai. Love inoita kuboostwa kudai. Ah, mungandiudze here. Mazuva ano kana ndiri kuenda chero kumabachelors party vabvunzei kuti zviri kufaya kwamama titi. Saka uyai uyai chero nevana vanenge vachisipakwa variko zvese magames evana tinenge tinawo kuDubai ikoko. Swiri ndinyorere manhamba ekuti vabate. Ndinyorere manhamba ndivaudze manhamba ekubata. Ivo vari kuDubai vacho munongondibata. Then you can pay mamwe mapayments. Asinei nendege. Munhu wese chero ari kubva kuAmerica. Ngatisanganei muDubai. Anditi, ngatisanganei muDubai. Munhu wese, munhu wese. Ngatisanganei kuDubai. The numbers two. Batai namba iyi. Chingopresa share, Geraldine. Chingopresa share, ushare nevamwe. Good news. Dubai with Mama Titi. Anditika. 0786. Bata hii number 0786 3. Bata hii number 0786 311 068. Bata hii number yuyu and make your bookings ku Dubai na Mama Titi. Dinenge chukufunza ije say according to your ages. Kana muri kapo ndichange ndichipinda murumu ndichibvunza kuti mapana na restonyeni ma 8 o'clock dza tinodzoka muhotera otorova mukadzi stonyeni usamira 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 kuma 12 umuka futi olambasta pa Dubai inonzi Dubai experience kuma 22 umukazve lambasta mai kuDubai ikoko anitika anzi kunonzi kuDubai. KuDubai lambasta. Kana muri kapo. Kuma 4. Oito omoni ngurori. Glorious. O lambasta. Anitika. KuDubai kunenge kwa kanyanya. Then kana muri my friends. Tinenge tichikudzidzisa. How to keep your friendship. Muchinyatso. Tell your friendship. Usimbe. I'm going to be talking about friendship. Manje manje. Anitika. Kuma 4. Mumuka mo lambasta. Tombo tenderela tichionaka. Dubai yacho anti mazvona. Saka don't be left out. Dubai is going to be so much fun. Anditi. Even kids, we have special things for kids. They will be there. Make sure they come also. Ne kuti ndiwe ani. Anditika. Ne zvinoenderana. Ne kuti ndiwe ani. Muri kundinzwa. So guys, I'll be expecting you to come and make your booking. And let's go to Dubai and enjoy. Thank you so much for listening to me. I love you.
And I wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Veni tapedza zvekuDubai. Ndoda kutaura about friendship. Ndirikungonzwa mwoyo wangu uchisundwa kuti ndimbotaura zvefriendship. Vangani vane mafriends, simudzai maoko. Vane mashamwari vanoti I've got a couple of friends whom I trust, whom I discuss with. Whom we share. I'm going to talk about friendship in my experience of friends. I've had so many friends. I've had so many friends in my life. I've had so many friends I've trusted in my life. But in be careful of the people you hang around with. Be careful of the people you call your so-called friends. Panema friends, anonzi my frenemies. Those kind of friends are anonzi my frenemies. They pretend as if they are your friends. And they are those ones who are very close to you. Shouti uno uchofunga une shamari, but une my frenemies. Why they want to keep close to you is because they want to know your every move. And those kind of friends, they are very dangerous because they are the same friends who will destroy you easily. Because vanogara vari muzasi newe. You understand what I'm saying? Ndo chaivo chaivo vari mudhuze newe vaive vanoti sawira wangu, sawira wangu, sawira mukuru. Like inini now, do you know that I don't really have friends? Ndakakata mataiz aya ekuti friend. Mazvano munhu anoita naye friend ndezvebasa. Zvekuti munhu auye kumba kwangu achigara pasofa rangu, no, ndakatokanzura. No matter who you are. Zvekuti munhu auye kumba kwangu kuti anditi hey uri kupi, ndakatokanzura. Because ndakaona kuti I have so many frenemies than friends. Kune ma friends anokuda because une zita kunge inini so. People want to hang around with me because I have a name and they vane to my business twavo tunenge tusingafambe. Saka vanouya muzasi kuti inini ndiva booste my business avo. Of which kana ndava booster my business avo, avachagone kuita honest. Vanonondinyeya nema connections andavapa. Shit dzeshamwari varoi vechamwari. Mashamwari aya anoita zvetuma business twavo ka. Vanouya vonyibira kukufarira muranda cards, muranda cards, muranda cards. But kunze uko dziri nyinganya. Vanopinda mudzimba dzevanhu vachikureva nemakastoma wavatsvagira. Muri kunzwa? But unenge uchiti ndine shamwari yangu yepedyo. Vagokunyeya vagokupedza. Apa kastoma yacho ndiwo wamupa. Muri kunzwa? Agokutsondora agokulambasta neguwa. Ago kutaura nema secrets kumba kwe client. Imagine shamwari noenda kumba kwe client kunoita basa kuti kunyeye. Such a witch of a friend. Apa ndiwo wamutsvagira basa, ndiwo wamubooster. Zvekuti kabasa kake kanenge kasingashande so kasingafambe. Obva atanga kupinda muma connections ako so. Mumwe munhu anotamba newe kuti akukonekte kuna shakasawira vaunotamba navo. Because iye hakwanise kusvika ega saka anouya through iwewe. Mumwe munhu anobudira kuti iwe unogona kuchitaura kana na tombote example kunge ED. Obva atanga kuti ndikonekte kuna ED ndida kumitira basa. Izvo iwewe hakude. Obva aenda kuna NED uya unotanga kutaura sewage. Iwo utona ED vaya havachisiri padhuze newe. Muroiwe shamaru. Saka I want to tell you today kuti mamwe ma friends anongokudira zvawinazvo. Like isusu tine power rekusimudza vanhu, like reku advertise vanhu. Mamwe ma friends unotomu advertiser ogotoita clientele, but achikuruma nerweseri ma satanist eshamari. Mumwe anongokudira kuti unotamba na ginimbi. Iwo jaya hatombokude. Uri kunzwa? Uri kunzwa? Shedi yego iwe ibvako iwe mbaiwe magiwe. Ishedi yeya uruku senza ndichaura zve my friends. Get away. Murukunza zva ndikutaura. Mamwe mashamwari anokuda because une zvinhu zvawinazvo. Handiti kuzvona. Saka I want you to be very careful nemamwe mashamwari amuno society nawo mudzimba. Imwe friend inorara ne boyfriend yako. Murukunzwa?
Imwe friend inorana nechikomba chako chaicho chaicho. Uchimudza everything. Musavaudze varoyana. Zvinoitika mulife yenyu. Unenge uchimudza asikana mufisi wangu nhasi. Andipa mota. Amana mufisi wangu nhasi. Andipa mari. Amana mufisi wangu nhasi. Andipa chakati. Amana mufisi wangu nhasi. Do you know kuti my friends? Achinyebere kuti hii. I'm very sorry. Aninga achito lambast was tonye ne shamwari yako. Anogona kuto lambast was tonye ne murume wako. Musaise zvivanhu zvikana ma bedroom enyu mazanonda kuonera vanhu ku gate. Because I chata zvema friends zvivaroi. Ende havatende mumwe nde mumwe anomira ne wachitanzi ndakamba kubatsira kudhara. Kukuita muranda kutanzi ndakamba kubatsira kudhara. Unoita prisoner weshamwari. Kana wakandibatsira kudhara zvino kuti ndofanira kugara ndichikulika. Wakandibatsira and that's it. Ndasiyana neni. Andikona. Vamwe mafriend chaiwo unotovakavhira chihure chavo chaicho vanongo itoziva. Uchivakavhira mafaira avo uchivakavhira chii. But vanoda kufamba nepamusoro pako vachitaura junk. Iwo ndione masecrets avo ese unotoziya. But unenge uchikavhira uchiti no, I'm doing this for my friend. But you know who was inside out, but under who kura. But you a victim, so victim of circumstance. But the camp of bad sinasaga, our Najo nondita. Usaiswe Mujeri, Nishaman, Nekutia camp of bad sinna. Kuku batsira ipoqua, una basa. Aga batsira and the Jagato Fura. Kanachinabu badaramu badari. Usiane nai. Don't be in Ichikurubi because of a friend. Usachike kutanzi nekuti akamboni batira pakati. They will manipulate you, they will blackmail you. Vamwana kuti ndakambo kubatira pa relationship yako, mudzoti ehe wakandi batira and then what? Move on. Mukunda zvandiri kutaura. Fake friends are everywhere. Mumwe munhu anotongo kudira kuti unomupa ma customer asitombori shamwari yako. Fake friends are everywhere. Mumwe anokubatira because une mari dzako anoyamba kwako kuzodya. Atombo kude munhu yeye uchimita close. Stop telling people your secrets. Stop telling people your life. Stop opening up to anybody. Open up to God. Avana mbuka veshamwari vasiyana navo inini ndatokanzura. Because I was disappointed by a friend. Even if you claim to be my friend for years. But muroi. Murukunzwa. See, I never know if my friends are you, my close eye. Usa would the friend yako zvekumba kwako zvemurume wako, vamwe wacho masingu ungana maititi vanokutorera. Vamwe vakadyisa varume, varume chaivo havataure mudzimba umu. Havati kana hloko kutaura. Saka anozva kuti hapana kwanoenda, but he's a very bad friend. Ende unozva kuti mulife chokwadi chinozongoputika so. Murume uzorealiza kuti ndandakagarwa nemweya wetsvina chaiwo. Vamwe vari kugadzira varume uku kuti vanyarare vachihurira varume uku. Muri kunzwa zvandokutaura. Kana vauya kwamuri vari mafriends votanga kutaura kuti chino. Vamwe vanonyepera kuti vanzi ndiri kushanda munhu achihura. Apa ishamwari yako achiuya zvokudza asina basa achikunyeya futi kunze uku. Siyanai nezvekuti tsika nditsikewo zvakapera nguva yarods. Siyanai nenguva idzodzo dzekuti anzi is my close friend inana shamarini. I cancelled all the so-called friends. Totaura business and andinaaombonzi wamuka sei kana kuti wachii fuck off. Hauna basa. Unogona kuzvimiririra iwewe netumari twako kuti 2 cents you can rise on your own. Ini ndakazvisimudza ndega ndambobvira ndapiwa mari neshamwari. Muri kunzwa? Ini ndambobvira ndakabatsirwa neshamwari. Ndakaramba akandibatsira munhu anonyebera kuti anzi akandibatsira anenge achinyeba. I rose on my own. Ndichimuka ndichidonha ndega pasina kana kamunhu. Makanzwa kamunhu kanogara kachiti ndakamubatsira. Mudzoti fuck off, sit down. Nacho wakabatsira iwewe. Mashamwari nemakuwa chada. Shanda, vachienda mudzimba dzevanhu, chenjerai vasika mashamwari anoenda achiuya mudzimba dzenyu kunoshanda mudzimba dzenyu vachikudzai guwa. Apa ndione nguva vapa maclients.
Which means you are not safe. Nezvimwe zvivanhu zvamunokoka kudzimba dzenyu uko. Hanzi my bestie. Ino handina bestie. Bestie vana vangu. Handimboina kana bestie. My children are my best friends. Vamwe vese ava kungotambowo zve 2 minutes nekupfuura nashamwarini. Ende ngavasambozvinyemera handina kana best friend. Kana pabirthday rangu handitaure best friend yangu because vese vandoziva varoi. Varoi. Vakuru veuroi. Vakuru buru veuroi. Handina shamwarini musambondono chitanzi my friend. My chakadeni. I have business people. Kandiitira business ndizvozvo. Zvekuti uyeumba kwangu ndapfidza matadzo kutusvipa kuti mashamwari hobo. Anotokukwidza BP. And I don't trust them. Pepa vanenge vari kumba kwako kwega vanenge vachitorwadziwa newe. Pepa vanoona waupgrade vanenge vachitorwadziwa. Eh. Hanzi nani uyu muroyu shemewo. Rega timubloke uyu. Ndokubloka iwewe. Gara pasi. Musaite mashamwari. Ndikuudze. These friends are not our friends. They are frenemies. They are not our friends at all. Never trust. Especially muna nuku sekerera muna iso. Achi sekerera kwa namuna nuku sekerera. Ano yaba get papu baya. Muranda kad. Muranda. Zauta apana. Unungu uchitori wa jujese. Eh. Vamo manu vanu tuyo garamba. Mako wa chitora ma picture. Kujuanu ragiza ma customers. Utundomba mama ititia. Munoziya vamwe vanhu chaivo chaivo iwe uri kupinza bedroom kuti munhu ngaandiitire chakati unomuona atotorana nezvinhu zvemu akutonoudza imwe client unochero kuti what kind of business that is someone can go to another client to talk bad about you even my sisters chaivo munoziya kuti my sisters ndicha nezvevanhu mbamangu ini. Vane vanonyatso kukusekeraika, I tell you, vanonyubera kuita close name, they are not your friends. Hakuchisina chinhu chinonzi shamwari, mazuvano. Don't trust anyone, handidi. Inichero kwada kuya muzasi zasi mangu chinyubera kundisekera, ndotozvo kuti uri muroi. Handichada. Stay clearance. Stay very clearance. Vamwano keep her close to you kuti vaone kuti uri kuprogressa zvakadii. Vanhu ivavo do you know kuti ndo vanopiwa kana poison utenda unomuisira. Ende vanhu vanotokuraya vasimbori kure usambobva wakanetsana nevanhu zvakafanana na edge evidence vaiva neface inenge mombe anokuraya anogara newe. Munhu arongovukurowo ari kurwadziwa ari kure. But anokuraya chaiye chaiye. Dear anoita, keep track of your life every day. Ano udzikuziva kuti nhasi wachinja gedhi waisare black. Nhasi watenga prama stove. Nhasi watenga gas stove. Nhasi watenga hembe nyowani. Munhu yendi anotengwa kunzi enda unomuisira. Uri kunzwa? Kana uri murume ma best friend ako ndave mukadzi wako nevana vako. Kana uri mukadzi asina murume ma best friends ako ngave vana vako. Siyana neizvi zvese izvi. Chera kayamba kwako achidriva benzi. Siyana naye ari kutorwadziwa newe. Usangohakire. Usangohakire zvemafriends sina basa. Chera akauya nehama. Haana chaari kuda kwauri ada kukudhiridza kuti aunoti iwe wapapi. Chero uchivaka imba yako ada kukudhiridza kuti aone kuti wa level ipi. Wapa foundation here kana kuti pa window. Waunodya naye ndiano kuraya. Shake off these frenemies. Shake them off. Nyango achimba kupa $10 siyana nekukumbira shamwari mari. Ndozvo vanozofamba nazvo nezita ravo. Ndakambomubatsira. Indaimbova nefriend yakambondirojesa one room. Inoda kugara ichiudza vanoti yakambondirojesa one room. But ikone zvinda kugara mu10 rooms saka. Munhu ngaasiyane nenyaya yekugara achindichikidzira kuti ndakambokupa one room yangu. That was then.
Iwe nuzi ndoga na mtendu rumzi yangu, siyana neni. Shwe wanu rumi yako shakato kufura ina ndiwi kofuti. Unu blackmail wa nukutu wakambo garamu wanu rumi ya munu. Kuitaku blackmail wa. Hei, nakambo kugarisa murumi yangu. Hei, usaka ungafire shwe rumu. Ini nda uga na mtendu rumzi, uda uga na chindu uza uti. Nakambo kugarisa mwanu rumu. Saka uda uti ndi kufiri. Nekuti wakambo nigarisa mwanu rumu. Antija gari mwoga. Ndaku garo mtendu rumzi. Chindi siya. Uda uto ndi tega uga roka ndi nyora uti. Ndakamba kugarisa mu one room. Ah, fuck off man. Hei, ndaka zombo mira newe ndika kugarisa mu one. Ndo kuti chiko. Saka ufira ka one room. Iwe wane mba yako. Ah, don't be blackmailed. Eh, unu voitonga wa igara mahara mu one room yacho. Rubbish man. Otofira izvozvo muna chikunyeya kunzo. Otofira kuti ndekuti ndakambogara mu one room yake. Iwe kumwati ndiya kugara mu 10 rooms yangu izvezvi. Ndoswerera izvozvo. Don't be blackmailers. You want to blackmail someone because you want to help this someone. You are stupid. Ukabatirwa nevanhu, don't let them make you slaves. Usanyengerere. Unoti munhu kuti get away munhu. Kana wakandibatsira ndizvozvo, zvakatopfuura. Iwewe pawakandibatsira waitobatsirwawo. Ene dzimwe nguva vanhu ava vanotaura izvozvo, iwe waitovakipirawo kana masecrets avo echihure nemamwe wese aunoziva zvekuti varume vavo vanenge vasingatomboziva katsva. Uri kunzwa? Onzwa munhu auda kukublackmaila neka one room kochiure chako chandienda kaprotector house kuchiziya. Kozvese kubira vanhu kwaunochiauziva. Oda kundiblackmaila nenyaya yeka one room. Unopenga stereki. Usatongerwa upenyu nevanhu vamwe vanoita zvemushonga uku vachidzika kumabrand ayo uku vachipiwa mishonga yekutsinga varume kuti vapuse. Varume vachitsingwa kunge kuti vapuse. Hapana chinhu chisingazombofe chakaputika muupenyu mulife. If you are always on the right side, your enemies will fall no matter how much they try. Ukagara uri true to yourself, usabaizwe zvinhu ndakambochengetwa. Indina yamai angu yakambondichengeta but payakandiudza zvokupenga ndikati fuck off. Kana achida kubhadharwa mari yake ini ndakatozvudza ndikati I don't want to be a slave to whoever who helped me or who was there. Andina andinyengerere because I then understood kuti I can actually rise on my own. Saka zvokuswera kublackmailwa netuvanhu wotwa unotoziva kuti twakatobudo vamwe unotoziva kuti vakabuda nembashto chaichaiyo unotoziva kuti vanoenda vachinobikwa kuti vaite mari vopona nembashto. Vanotoona kuti ndezvembashto izvi plus mbashto plus mene zvichisanganiswa ipapo ungachikidzirwe nemunhu wekuti unoziva makona ake. Usachikidzirwe nemunhu wekuti unenge uchiziva makona ake because vamwe nyu mutogara sevarandaka. You can rise without friends, you can do without them. Kana muchisanganasangana ipa business chete izvi zvokunza zvevanhu zvitsvina kumba zvitsvina kumba zvinenge zvakanganawo history yazvo kuti zvakatobvawo kumadhaga seweka. Unopinda bhizi unoona kamuka munhu kachida kushainira nekabhenzi kana kuti nekamotorora kana kuti nekachii. Urunzo ana munhu wandikurevere vaini musangogara muchifunga kuti kana ndikauya pano ndoreva munhu ndiri kutaura nyaya yefriendship. Gara pasi ndokubreka broka izvozvo kada kuya pano kutaura zvisina basa. Haizi peji yamai yako inoyi. Get away. Munhu anokanganwa kuti naiye wakatobva kumatope zvimwe zvakakurira kumbare zvimwe kufio
zvimwe kumatapi uku nasi munhu wandazomira mira nekuti hanzi ndaakugona kuchinja steering kuti akuchikidzire usakukwatiswe nevanhu unoita muranda wemunhu nekuti hanzi chii vanhu vese vane history chero ukazoita mari inotyisa kugara kubhorojo une history gara pasi usade kutsvinyira mumwe munhu vakatobva kumapeto uko varume chete vaunenge vavata navo vanenge 150 kuti usvike pawasvika varume chete vakubatsira kuraiza but unoda kushamisira wakuda kuvhita klasi uri tsvina haushamisire uchita basa rekuchinjanisa dhiki kunge zvinonzi uri kuchinjanisa mabhasikoro wakasviba ende haumbofa wakachena and history will never be deleted saka usade kuzouya uchiti klasi klasi uchiti tumagogo uchibhendesa tumakomboti nemateya anenge jongwe rutamba chitegete uchizvinzwa zvina nebasa rese uchiziva kuti une history inosemesa everybody starts from somewhere saka usatiwo kana waraiza wakugarawo tumba tumwe tumukoto wakuitawo tumabhizinesi uda kuya uchida kushamisira uchipesanisa makumbo wakanganwa kuti wakasimuka netsvina wakanganwa kuti wakareizwa netsvina wakanganwa kuti mari yacho wakaiita netsvina chero ukazozora ambi ukazozora ukazoita to whatever sakanganwe kuti zvakakusimudza itsvina no clean job chero ukada kuzoisa mwari padenga but unotoziva kuti hapana mwari ungoziva kuti gango rakakusimudza kuti uite zvese zvaunenge unazvo saka usada kutsvinyira vamwe because vanhu mumwene kana varaiza vakuda kutozvona kunge vakangomuka kubva mudumbu vakatotanga kutoita zvinhu unoziva apari kukanganwa kuti uku anenge ana jokonia uku ana firosofi uku Mr. Mbovana Mr. Murududu Mr. Jakaji Mr. Smiles Mr. Jese unotozviziva kuti chero uchigeza unotofila kuti ini ndiri tsvina pamusoro pazvo ubva wati murume wako pamusoro ouda kutsvinyira vamwe vari pasi a kumakumbo tutete totoonongo uchipesanisa uchitaura jangi uchishoropodza vamwe unongo uchishoropodza vamwe uneiko zvawazoitawo nezuro unoyo wakanganwa history history will never be deleted utoda kutishainira isusu zvedu varandakadzi tiri kusimuka isi tiri kusimuka neclean job amene vanongondifonera uda kukata kuti tisavatauri munofona chii I'm not talking about anyone chantel I'm talking about friends frenemies kana ukada kuzoizozitaisa rako ipapo kana wafunga kuti ndikutaura shila muise ipapo kana wafunga kuti ndikutaura dhorika muise ipapo kana wafunga kuti ndikutaura mevhisi muise ipapo kwozvebasa re indotaura zvandendada ndomiswa nani anyumwa berende rake kana wasvotowa unouya padheni kana wabatikana unongouya padheni pangu hapana munhu asingazive padheni pangu saka ndiri kungotaurawo but kana zvakubata chaizvo chaizvo unogona kuuya wondiona kana uchiti ndiwandiri kutaura unongona kungondivinga ungondibvunza kuti mamuchiti chii ndobva ndangokudza zvandandichitaura saka mandinzwa ka be careful zvimafriends zvenyu izvi be careful zvivanhu zvamunosimudza izvi muchipa mabasa zvinokupesera zvakuitirai pamusoro if the shoe fits kana wafila kuti ndiwe ndiwe unogona kungoita yawaita waiziva hapana kana pressure be careful
No, one man for himself, God for us all. Munu zvishandire. And they don't be beggars. Muchi bega mashamwari nyano kunyeya. Do you know to kakoreswa $10 ne munu chai? You know what vanhu vese usinga zvisiri. $10 chai. Chiro kati ndisiro iko kezhi inoudzwa nyika yese. Kunge zvinoshamisira. Upon what you need to and to phone 10 more. Do you know how to create $10? Do you know how to create $10? Unoskuru of Fambaga. What would you want to say? Could you acquire a task? Shamar the show of Jedzia. The good Kakako Quirites, Kakako Batsiragan, and Dikidiki, you know it's Guamun. Imwe shamwari yakambondi textira Bhaibheri rezvi rekuti anzi ndakambokubatsira uchinetsana nababa Titi. Ndakatoseka ndikati get away. Baba Titi vacho ndichinawo. Saka uchicha wakandibatsira. Past is past. Haundichikidzire nehistory. I am moving forward. I am not going backwards. Whatever you did in my life, that's it. Thank you. Kana uchida kubhadhara wotaura osotwa, then fuck off. Baba Titi nguva ino ini ndirikutodananawo zvangu naBrian. Handizvozvi ndirikutodanana naBrian. Saka chaunenge uchitaura chababa Titi chi? Who is Baba Titi in my cup of coffee? Who is Baba Titi kuti unondinyorera mubhedhe uchindiudza zvababa Titi ini ndichidanana naBrian? Kuda kuti Brian andiramba uchinditaipira rubbish dzababa Titi. Who is he? I was there for you. Who is Baba Titi? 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 Unofunga kuti chikomba changu inini chikandionera message yakadhakwa kudaro uchinditi but I hope to you munyaya baba Titi unopenga ende shamwari yangu iyoyo ndofunga ka do you know kuti shamwari andikutaura nezvayo she was the first to share my pictures ababa Titi pavakarora I think anototaura navo kabisira kuda kundirwadzisa kuda kunditoka iye anga awana kupi my pictures ababa Titi. Shamari noda kukurwadzisa kuti ufene godo kunditumira. She was the first person kunditumira ma pictures wanguwa mawanepi anenge ato communicate ne ex yangu kuti vandibaye apa unenge uchiti shamwari yako. It's a shame kumubvunza kuti wamawanepi anzi ah someone sent to me and she protected munhu wacho kana ndimiwo. Chese chaiti wana baba Titi ndio mutanga kuita ma pictures aunyari ndofunga unotopiwa ma pictures achona baba Titi kuti mutumire sakwana iwo nemurume wako mumba asi haufari kana ndiri murelationship iwo nemurume wako chidhamudhamu chawakadyisa mushonga asiri muda kuti zvangu zvisafai ugara uchindikwidza bp nezvababa Titi unogara uchindikwidza bp nezvababa Titi iwo hausikuro wasitonye numba kwako. What kind of a friend are you? Kuda kuti Brian avhunduke. Iwo pano wakavata nemurume wako unotadzwa kuti mwari ipayo shamwari yangu murume. Unoda kundigara uchindirwadzisa uchindipa tumapikitya tumapikitya twatapiwa ndinei nato tumapikitya itoto tumapikitya tumapikitya twe a low life. Unofunga kuti chero ndikamuda baba Titocho ichiri type yangu. Chaunenge uchindipira mapikitya iwo kuda kundirwadzisa. Vanenge vachitaura kana nababa Titi underground achinzi mupe arwadziwe.
Saka ndofungangaradzona baba titi vanogara ku Warren Park vasina mari yekuroja kumasababa. Kasi unofunga kuti ndingade kukudzokera kunoroja kuma location wakanditarisa inini. Unofunga kuti ndingade murume asingakwanise. Asingakwanise kana kurojawo kana kuma low density kana kuavondewo. Ndomudi inda kugara kumasababa. Unofunga ngade kudzokera murume achiri kumashure kwangu. Unopenga. Second, go to the woods out in DTC. Who eggs gong what you only go to chuggy? Stupid moon. To my pitch, Katwamunaga matches are black and white. Ane basari yaka mechisa chi African atai chusho ni mkati waki. Nofungu andi chiri type ya kutukira kumuna. No mechisa African atai. No penga stereki. Na kutuka next time ndisha zoka nesta hako. Ramba uchi ndi derere. Ndisha kufumura shu kutu chasha yaka na client. Sanda tanga niwe. Nda kukutawura kune makastoma hako yese. Ayofutseke yo ele nungo gano chifunga shwa madam boss. Vaita say madam boss pana. Seku nungo da kuru isanisa yue. Madam Bose vaita sei vari kusvikora kuchitaura pano. Vaita sei taira. Inda uchingofunga taira nenguva dzisiridzo. Nofunga tasi nofunga ndinongotamba nataira chete mulife yangu. Kwana iwe. Madam Bose, Madam Bose. Unongomuka kuseni wakaisa Madam Bose pamusoro pehuma yako. Siya Madam Bose vaite life yavo. Madam Bose vanotokone sikuone mamwe mabwidi anotoda kuti separate machangani anotoda kuti tichipesane andiri kutaura pano nhasi ndichadzoka zvangu mune hendi yatoita kuti nditaure topic yemashamwari ende ndichamutaura nekumacustome ake kuti muchenjerere panouya kudzimba dzenyu anosvika achitaura makuwa tinotoziva dzimba dzamwe vanhu vari private neuda kwemunhu hei Saita imani wa mwanwa garis kwe pasi. Unda kupona ni kutsikiri ravamu, kusimka ni kutsikiri ravamu. Nufungwa tindichada na nana baba titiwe ma Afrika na Thai. Nesha nda kufeka mazwa. Sikura ujundi tumira juma pichika. Kunyebera kusimpatiza neni. Ujida uti ndikwile BP. Asi uri uro wazitonyenu. Oda uzonye mbira nasi. Hei, ndine tundu kwa makanga nere mama utima ibrari sapo. Ndaku ya kwa uri nezita. Mira chokuwa kadaro wotoni. Nezita ni company yako. Kutu kaure. Nezita ni company yako. Ni makasoma hako yesa ndo zizi. Awa imbonye ya nini. Mpenga stere. Kuna hundi chairiri. Kuya kwa ndiri because you want to take over my friends. Kukwira so. Kukwira ne pamsoro pangu. Unofunga oti. Unokwira pamsoro pangu iwewe. Ndichiku advertiser. Ne kukwita ze ijo. Uri nyinganya chako nyoka. Chaku timbura muswe. Chaku chukuta anzi. Unonzi. Dai uchi dai. Nda kukura kiza uchi. Nyangu waka mpundi garisa muwandrumi yako. Chaya so zidu wona chaya. Tofta na kumapena chaya kuchaya. Nda kukunya sani kampani yako. Nda utangana wane kampani yako pana. Tuono tuchai wana customer. Unya tuondi ziye mshe. Tuchai wana customer ene unu wakono fungu wati ndiani customer anoda muna nupinda mzibaza wani. Kutanyiwa. Ma customers unofungu wati anga jide. Ani haitotu kutrust aka chiti. Munu wedu haribu. Kana ndoda utu ya nene nesta laki.
ndichadzoka zvangu ndosaka ndikukuti be careful of your frenemies munogona kugara nemunhu muchiti munowirirana munhu anenge ari nyoka achisekerera zino kusvika kunzeve uku but achitokudestroya mbijana mbijana anogona kutokuteerera mafriend ako ese kutora mabusiness associates ugosara watoupa mhene ugotanga kutonyeyiwa nemunhu ugotoziva kuti kundatadze izvo zvandirimwe ndiri kungomira mirewo semweya wechina ndopa unonoti isusu vamwe vanhu vanonzi vanamaititi tine ropa rehuku bhozi tobatsira vanhu vanozoti mamira kumberi don't ever let a person in your life or your relationship or your business associate or anybody shanda wega ndatenda zvangu I love you guys. You know why I always come here and tell you things? It's because it's the things that I also go through, and I know a lot of you will be going through that. Vamwe vanovata nevarume venyu mashamwari enyu aya musingazivi. Vamwe vagokubirai musingazivi. Vaya vamunosekera even in your dining room. Do you know kuti these days ndakaisa makamera? Pese panobuda shamwari yangu mumba, ndino play a camera. Pese parikubuda anyone anoyamba mangu ndakaisa makamera mba mangu ndikati ndinoti ndichinzwa nediscussion yangaitaurwa sandabuda mubedroom pese ndakatoisa makamera because ndakaona kuti zvinganetse you just need the evidence yekuti alright kupa mayamba mangu mudining mangu chitaura kuti chii ndakatoisa kamera mudining mangu inenge yakatovananga kudai chero vakawhisper kudai so ndinongosara ndichiplay and vandaisirwa apu yacho yekucheka because ndakaona kuti zvinganetsi kauya mba mangu wakataura jangi ndinongo kuti waenda ndoplaya apu yangu tonzwa zvokunga uchitaura because we don't trust anybody these days ndakatoisa makamera ini namwari kudai ari mudenga because kubva pagedhi ndakaisa security kuti kana ndisingakudeka security inongokubuditsa panzi usati wapinda muyadhi mangu paunopinda muyadhi mangu ukapinda zvatichataura zvine vhiri recorded kana ndiri mumba ndakavata uchindinyeya uri mudining kunge vamwe anambwa vakayamba mangu mari mwezuro vaitora mapicture uda kutomufonera kuti chavaitorera mapicture mba mangu waimadii akapinda mamangu akutanga kutora mapicture nevhidhiyo saka ndoda kufanira kuti chavaitorera mapicture ndozvangu vafambire here full stop ndokuwagona anambwa vachikonyana konyana paipe yamudining kana mukicheni unongozviona unongoiplaya apo kudai cctv odzokera kumashure oona kuti vanambwa vaiva vava vachiti kudii mazaro handisi kutomboita izvozvo ndinokukusiya because mazaro handichajaidzi security ndakati munhu akada kukura musoro pfuura musoro you have the right musoro kupfuura chaiko chaiko akada kuti anharo chata zvevanhu vasina basa ndatotaura kuti vazvizive kuti pavanotaura because mazaro handichaite nonsense kau idzodzo pano wandikuda kutofonera izvozvo vakayamba kwangu mari mwezuro vari 3 one wavo aitotora vhidhiyo mba mangu ndazviona nhasi because ndavhura nhasi apu iyoyo achitora saka ndikuda kumufonera kuti nhai maitopinda muchitora makamera mumba maidei ndozvamama afambirere kuti mama afambira imwe nyaya munhu unotora foto mba mangu panyaya dzechi unenge uchitora foto mba mangu uri kuda kuenda nayo kupi shada zvezvimashamwari zvimanonsense achikopa chii achitora ndo mafoto amunozoona akakandwa kumagroups handichaite kubva kugedhi unekuchioneka masvikira avaita ende security andombomisa kuti regai timbobvunza madhamu
kuti urufana nge uri pano here. 2020 taramba la bishi, tudako move on tine vision. Kwete jana ambu kaisho. Wolves in sheep clothing. Bloka vesa nambra. Usambota nzindikazo mushaya kuti anuzo shaya nupa mari iwe. Kaura usina mari than go. Kumbira mari kune mbra. Dulato mfone randa shi discover nas. Kana shitori pala ifana roto shisi ya uti mari mwezuru. Baka wajavari 3. Unfortunately, life would wait to name my photo on the corner as per camera. Wow, changes a coop, my photo on the man. Enemies of progress. The pets are naming. Vision 2020. Leave toxic people behind. Leave toxic people behind. Move with those who want to move. The rest, see ya. Blow a number, Kabisa. On a bus. Una matamono ndimwari. As long as munhu asina kavharo vhuka kwaka. Usatye munhu usakwatiswe. Unofanira kukwata wega, kwete kukwatiswa. Unofanira kuvhundutswa, kuzvivhundutsa, usavhundutswe nemunhu. Hey, personal in triple life, and this is a number named Soron. And I'm talking about moons with no doubt. Oza, I call you about naive. Go, Maya, go, I told my photos of Bamang. I'm a D. The Gandono and the concept of phone here in the paper live. Munono phone. Mandono tapa iPhone ekere vegandichage namba yacho autofona munzvinzwire kuti ubvunze kuti waitora ma picture mba mangu waimadi ndikudzoka just a second gara ipapa. Ifone, chivoto ijaila. Mundi nzuhile, kuti muna anu yamba maku wa chitura ma picture. Your dial is currently not reachable. Please. Daida utofona namba, isi mchi? Isi not available. Naida uto mwenye adisa mchinzo uti. Kwa imi maitura mafoto mba mangu. Kwa zinda juona na asika. Maima di. The number you dialed is currently not reachable. Please try later. Ani nga atondi zimira bozi. Ani nga chito zia. Pinda mba mangu iwe otora mafotos unengo chimadi. Bye later. Manonda kudere la stereki. Apa unengo uyo uchisekere la sekere. The number you dialed is currently not reachable. Please try later. Pati ya isu kuzopera ya kadaronya iwe. Because the van, how you pump a panguzo? Dar, not knowing, could in Indian cameras.
level rato siyana takatonoti zvinganetsi. Guys, regai ndiende, don't forget, let's go to Dubai 23 to 28. Anditika ngatiende ku Dubai. Come and make your booking go office kwedu. Unopinda second floor ne elevator obuda mu opinda mu 10th floor. Wapinda mu 10th floor room 17. Wuya mu room 17. Saka, God bless you guys. Bye bye.